Nekuti kana uchiwana uchinyimano shaitazo kuna Jehovah Mwari wako. Tinoti zvinotibatsirei vanhu vaMwari. Tinotambura neupenyu vanhu vaMwari tibatsireiwo. Tibatsireiwo vanhu vaMwari. Tokumbirawo rubatsiro. Aiwa maita munhu vaMwari. Maita pamashoba pamakamura ipapo. Mwari anokuwedzerai munhu vaMwari. Maita henyu munhu vaMwari. Tinotsvaga rubatsiro kuwana kunosiyana. Maita munhu vaMwari, maita henyu munhu vaMwari. Pashoma pamakamura ipapo Mwari anokuwedzera. Ende maita henyu munhu vaMwari. Munhu vaMwari. Dzokai munhu vaMwari, dzokai. Aiwa. Vamwe vari kusiya matendorasi kunze kana madhava vari pamberi apo munhu vaMwari vari kusiya imosiya dhora parakasakara munhu vaMwari musadaro munhu vaMwari aiwa nditori bofu munhu vaMwari handitowo ndine dambudziko remeso munhu vaMwari ndiani aiwa ndiri kuti munhu vaMwari munhu vaMwari ndatonzwa pandabata munhu vaMwari kuti dhora iri nai munhu vaMwari nai munhu vaMwari zvino mungadaro here nai munhu vaMwari kwenemiwa munhu vaMwari ndamusingarumbidzike munhu vaMwari aiwa handisi mbavha kanai vanhu vaMwari hindai mama musingarumbidzike nai mama hindamusingarumbidzike ndiri kurumbidza wari kuti masiya mari akawanda aiwa ndainzwa pandaibata kuti ineka aiwa ndiri kuti zoni mari iyi ine kakukasharara kakasiyana asi masiya 20 ende maita basa munhu vaMwari aiwa kani munhu vanhu vaMwari chomukanda neni kwachiremba andonai munhu vaMwari kani munhu vaMwari musadaro kani vanhu vaMwari kani musadaro kani vanhu vaMwari ndiri kuti musandiroye kani ndidzoserewo kumba musada imi maza vekuti yamari indava nebo musingarudizi murambo ndakuponera porisi vanhu vaMwari musadaro kanai madza musadaro inda nemo musingarumbidzike musadaro munhu vaMwari inda nemo musingarumbidzike so ndiri kuti masiya $10 manje Mwari achakutongai munhu vaMwari aiwa kanai munhu vaMwari musadaro kani munhu vaMwari zvino makutoenda munhu vaMwari chingodzokai kani nai vanhu vaMwari mundibatsirewo zvino vanhu vaMwari ndane $12 mari yangu yange yatotiwandei zvondaikwanisa kutengawo kana 2 masupu ndinotengawo ne 10 kg cheupu imi munotorera iyoyo vanhu vanhu vaMwari muriviko pindurai kanai mana amapandeta chitofu apa mari rinotogwa sei handi adenda apandezone $12 vakomana pava zvino pachoyo kana umwe munhu anokwanisa kuna kupita jira ipapo asi irodhi nemafambirwa inoitwa handitambonochinja nebhozi pana pava kundiziva ndochinja ndoenda sveri ndoona kuti handingashaa here akavada kuchinjwa hende bhozi madhau yapanapa inoratidza kuti ine moto womburi kugama nje madhau yoyo asi ikaya ziri izvo iko zvino ndorama mira ndoigadzirira saizi mana zvakaoma zvekuapanapa ndandakwanana mari yesefi zvayo mana ndandoona kuti handikwanisi kuzvipinda mumhepo irapa